Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Sai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno katadzoka kurusambo munotondera kuya kwatakanzwa nhau yekuti mombe dzairima dzega mumunda. Ndiko kwatiri kwasekuru vayo kuti asingatye huya vanhu tikapera kutya kuenda kwavaiti tiuye. Ndiko kwatiri nhasi uno kwevakomana vaichema kuti ai waka urombwa hwanyanya. Vakatituma vakati Drewmas media tiunzirei vanobatsira. Ndofunga muchiri kutondera sekuru watakaenda nawo kuchiweshe, sekuru Gusvi. Mazuva ndo atakutombomhanya nawo nekuti vari kusakura nekuzunza. Naizvozvo zuva ranhasi takukupai chirongwa chasekuru Gusvi. Asi alright, ndingazotaura zvakawandisa. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas media. Drewmas media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pamadaidziva tasvika changamire wangu kuti mudurise zviri muhana memunhu manduwe. Ii munoziva zviri kumhepo, ii munoziva zviri pasi pomvura changamire. Zviri seri kwoguyo changamire wangu, zviri pasi pomvura mhuka huru, zviri pasi pogumbiriri changamire. Zvinova pano vana venyu manduwe vari kunanya dendeyo. Seberai chipfupi changamire mutareno vana venyu manduwe. Seberai chipfupi changamire mutareno apwere. Shanyamba ndaidziva changamire kuri banoziva kwakundoziva kujasadza nokurara mhuka huru. Zvino mosi mukoboya mutareno apwere changamire wangu. Reke manja manduwe. Makadi wabereki. Aiwa sunungukai zvenyu. Sunungukai. Ndiri kutoda vanhu vakasununguka. Pasina kusununguka handiwadi. Mumisha umu wamwe wari kunangana huroi nokuda kwekunyangara. Saka ukaramba wakanyangara unogona kuita munyama. Ndati makadiko abeki. Ndo zvinobatsira izvozvo izvi. Ukasekererawo unopotsiwa. Ndawa zvandichaita ndadaidziwa pamhuri ino. Asi ndadaidziwa pamhuri ino hazvina kureva kuti ndichaperera pamhuri ino. Pano mumwe anodambudziko hombe rinodarika ri pamhuri ipi nai. Saka kana hana yako yakasekerera ndichakurukura newe. Kana hana yako yakasindimara ndichakurukura futi newe.
Saka hapana. Ndinotenda ndinoti Sekuru Gusvi kana kuti gona muroi. Ndakatanga basa irori 1998. Ndiri kugokwe pane Mbudziya kukopa Queen. Ndokwa ndakayambira. Kubva ipapo ndirimo kuno kundakasvika kunonzi kunyamatikiti ndakakushanda kwese ikokwiyo. Ndinokuziva. Saka ndinotenda nevanhu vari pano, ndichatenda neruzhinji uri pano, ndichatenda wauya kunozwa nyaya iri pano ndewe mhuriyo pano. Handisi kutomboziva kuti mhuri yacho ndewe kwani. Ndangodaidzwa kusvika ndasvika pano. Izuva rakanaka kuti tisangane nekuti ndinowandiwa nokokuenda. Vazhinji vanogona kutadza kundiona nezvikonzero zvekuti ndinenge ndichidiwa makasiyana-siyana. Wane mudumbu vanondida, zvirevo kuti vanozvikwambo chene ndiwo vanondida. Saka ndinozopesana nevanhu vakawanda ndotadza kubatana nawo. Saka nguva yeino yandava inoi ndakukumbira vachambodzimbiwa imbi jana kana vanhu vaimba chero chiimbo chamunongoziva. Chingava chiri chechitendero, chingava chisiri chechitendero. Moimba henyu ndodzoka kwamuri. Kana ndichinge ndauya kwamuri ndakuda kunyarara nokuti ndicharowa. Handisi kuzomira. Kunyangwe dambudziko riri kumba ndicharirowa. Ndichadudzira nemazita nemutupo. Ndinenge ndiri panze handipinde mumba. Munonzwira? Saka ndinenge ndiripo apo pacheyapo ndichitaura nemi. Saka kana ndakutaura nemi ndinenge ndakurowa kunyangwe wasipo. Ane hama inenge isipo yabatiwa dambudziko yekurwara kwemwana, yabatiwa dambudziko yekufa kwemwana. Simuka uye uzvinzwira unozongowaudza nokuti ndikapedza ndenge ndakwira. Ndakamiriwa kwakawanda, ndakamiriwa kuinyanga. Kumba kune vanhu vandimirira zvakare. Ndatenda hangu wabereki. Pamusanda panyangara pamusanda pashata wanoroya yanyangara erendeya baba pamusanda panyangara erendeya baba vanoroya pakayepa wanoroya erendeya baba pamusanda panyangara pamusanda panyangara wana mai panyangara komera iwa ndoroya pamusanda panyangara pamusanda panyangara Latanga VOOMA muringa zuwa kasi mkatoni. Famba. Uya. Bila ipa. Wakadi wabarumi. Zipo magadi Sekuru. Dinofara watenzi wakadi upenyu. Uri nani zvawa chikuwadza. Dine masoko akutanga, dine mazwi ari kundinetsa, dine nhoroondo iri kundikatyamata. Soko vakutanga pano randibata, ndadzinditaure nevaVOOMA, asi chandinetsa chokutanga, dine soko randakuda kukubvunza. Izwi rakutanga riri kundinetsa nderakuti ndadaidziwa nezita, ndikadzitaura neVOOMA, asi nyaya yandinetsa pano ndeyekundinetswa pachitauwa zita, ndikadzitaura zita rekuti baba Taimon. Zvakanaka. Yeme ndi baba Taimon. Baba ndine nyaya iri kundinetsa pano, ndine nyaya iri kundisupa, unai masoka ari kutaura, unai nhoroondo iri kurowa, soko rakutanga rauya, tikadzivataurire babava, vane matambudziko anovanetsa, vane nhoroondo dzinovasupa, vanevo vanobereka, vanasikana vanofa, vanevo vanobereka, vanasikana vanoparara. Hei! Chokwada Sekuru. Baba, muna nyaya inonetsa ini. Muri kubereka vanasikana, asi vanasikana vanoparara. Chokwadi. Paupfumi hwenyu baba, pakuronge kwenyu hobarume, pakurarama kwenyu watenzi, shoko rinorowa kwazvo, mazwi ari kutaura zvakanaka, ukaita zvipfuyo zvinoparara. Chokwadi chocho. Anonzi taona ndiani wako? Munin'ina wangu. Ari kuti? Soja ari kubasa.
Kota tenda ari kupi? Aripo. Gasi mgetuni. Fari kupi? Aripo. Chef ari kupi? Aripo. Fakuda ari kupi? Aripo. Batanga oparume. Basokatanga watanzi. Nati ninenyaire kundineta. Dineso kurine kundikatika matsa. Matwari kutaura pano timbo toka kamara. Chikati watauria baba wakuti. Mune matamuzika kawanda homaru. Amri kuneta alao pa upenyu. Lala mwenjiri kusupa. Hapana kana chiri kufamba. Lala mwenjiri kusupa. Hapana kana chiri kufamba. Chikonzera munenyaire ipo. Mumusama pinda matamuziko. Mumusama pinda meapo. Hasi kupanda chikati taura na baba kuti vane soko rinowanetsa vane nhoroondo inovakachamata anonzi masaisai ndiani wako ive Baba. vari kuti Gusvi Awapo waramba kuyo vanogara. pane nyaya tiinayo pano Changamire tine soko randakuna kutaura regai ndigare soko rakutanga nderekuti pane nyaya kamboitika kumashure yekutsva kweimba yakatsva pamba pabambo wanyiwawo Chokwadi choja Sekuru. anonzi Khalington ndiani wako Mwana wacho wa baba yao. vari kupi Alikwele Khalington. Mudi wa kuno. musiyai papa Ura yatagara iko. Khalington uyapa unondiona wamuzukuru baba wakakura kwaso wakakura kusvika pakukurisisa asi wakendedoka kurora handisiya kuti shoko vanorisiva herai ndati baba makanga makura ndobva matadza kunatsokasika kurora ndobva mazorora zvenyu asi mazorora mbereko bhayanetsa ko anodza ivi ndiani musa wake uri kungogeda soko rakutanga magirasi paCarrington ndati mbereko unaye asi kuna zvina kusunga aiya uri kudaa ndiri kutaura baba chandinetsa pano ndati ndaona mufi ndakukakemadzika ndaona guva ndakakemadzika ndati regai ndirirowe ndarova guva iro guva rashama ndatarisa mukati meguva ndaona muno mushakafu arimo asi chandinetsa mushakafu regai ndimudaidza auya pano zvakanaka regai ndifure guva regai ndifure guva iwe buda mui buda buya kuno Sakana. Pinda mpotoro. Wapinda. Wakapimba ile. Ndio notani wewe. Taura. Ndio kasulungurwa. Wow. Unokale bio kasulungurwa. Wo wakafa. Wakafa ile kasulungurwa. Sakana. Nyaya iri kundinetsa pano baba sekuru kutanga riri kurova ndakutaura nevakafa ndotaura nevabhonzo ndati ndakutaura nevasakafu ndotaura nanyakwenda ndakutaura nevari kumakuwa ndichitaura netasunungurwa pano anoti ndakaparara ndomubvunza tasunungurwa wakafa seiko iwe zvikati vamwe vanotaura nyaya yokuti ndakafa asi mafira andakaita vanotaura vachiti ndakaita sendakasungiriwa vanhu vanoti ndakasungiriwa ndokutaura kwavanoita asi handina kusungiriwa mani vanhu zvakaitika vamwe vanoti ndakamwaroka handina kumwaroka ini ndakaita iko mwana akarohwa mwana akafa mwana ndokumwiswa mushonga asi dare rinoramba pano masokoti garako pasutauri nyaya yatasunungurwa nokuti tasunungurwa anoti ndaenda akita ndikaita kubvunza zvakana watiita sunungurwa wanga wakuenda kuchikoro Form 1. Whoa. All right. Yani. Wakambodaidziwa na mprofita hizi Jeremiah. Wakadaira uri muhozi. Yarara, bila utacheme tasunungurwa, utacheme mina ndokisa mundu ndaombera. Utacheme tasunungurwa, utacheme hapo. Ndambokisa mundu, utacheme mina.
Mina ndinawo vanhu vako pana. Hey. Profitani. Jeremiah. Ndiye akakudaisa. Wewe ukadaira uri muhosi. Alright. Wabele kwa mtu wala manga kuya pano tasunguwa. Ndikataura ndipana. Apa isina ndo taura naye. Alright. Ndikisa wocho zako chama. Alright. Zvakanaka tasunguwa. Ndoka ngokumakwa. Ndoka. Enda ako famba. Kasika. Dauta vanhu vapenyu wakapanja. Ndikandibva negwara ko. Kara imo. Sakana. Ndakutoke kumatari. Ndakupanda nyaya. Sakalero pereketa. Mazwaya sikurukura. Sikatitaura nevanava. Taura nevapere zvakanaka. Soko riri kubata pana vasaisai. Ndapa ine nyaya yangu. Ndapa nesoko rangu. Ndapa nemadzi yangu. Nhoroondo yangu inopanda. Hey. Urikutive kasurungu warumubwaibo. Aiwa, isiyana nonyaya idzi. Kutara nyaya dzobaba wako panongoji usingapere ngura. Aiwa, imbogara kumakuwa ikoko. Iwe gara ikoka nyaimwe nyaya. Aiwa Clinton. Wakamboti mamusi waka usiku kana unobona ngombe dzichirima here. Asandamboziona seku. Ndine masoka ndiri kuda kutaura newe iwe. Ndiri mubvunzo mumwetete. Kuti rekani kubvunza soko rokuti ndambo zvazomadzwi achitaura. Watawa ndi baba wako. Ichokwadi seku. Nyaya ngiri kukurukura. Masoka ari kupanda. Inspirana ndinorowa. Zvikatiwa taurire baba. Pane nyaya baba. Pane nhoroondo baba. Pane masoko baba. Pane matare baba. Zvanosangana nazvo seku. Hauna zvausangana nazvo? Vakawandisa handisiziva kuti zviri kubva nekupi. Hautoziva kuti zviri kubva nekupi? Ichokwadi. Uchazviziva. Okay. Uchazviziva muzukuru wazvinzwa? Yes. Uchazviziva. Ndava kana tasvika panguva yakadai zvinokodzera kuti utoziva zvakawanda. Ndava nokuti nhasi uno iwewe unogona kusvika pakutofa usina kana mwana asi mwana mbereko unaye iwe. Chokwadi seku. Uri kuti mbereka una? Ndakambozvifambira ndakazvibata. Wakazvibatira kunze here kana kuti mumusha? Kunze. Ndokwawakazvitsvira? Yes. Zvakanaka. Ndichaonana ndichakurukura newe ende ako kwanga uri. Enda munogara pasi mese toni. Dare! Pana munhu wandiri kuda ichiwa pana nzi Kidson akaparara nzi Kidson ndiani? Wanomuziva ngatidairei. Mukoma wamasaisai. Pana ni wakafa. Simukaisa bu. Bila ijoni. Mwana wacha alipo. Famba jone shamali, famba. Aiwa, zvisu uchikisa nasi zvikutofamba. Makadi wa marume. Ikwezi makasi mbose. Ndinofana wakadi upenyu. Aiwa, upenyu uri nani? Baba ndine nyaya ndinetsa. Ndine soko ndine ropano. Randa kutaura nemuranderume vari kuti Kidson. Ndakindenderi muzi vanhu kuti muranderume iye akaparara. Asi kuparara kwakaita Kidson. Akanga ari munhu anovhima. Akanga ari munhu aibata mhuka. Akanga ari muvhimi mukuru. Anoti baba shopu ndiani? Ari kupi? Asala achibika sadza. Nokuti matara ari kunditara kuti musha haana. Dare! Anoti chamusi ndiani? Musha uri kumunetsa zvakare. Dzokerera kumashure mbijana. Dzokerera. Baba uya toni. Dare! Anoti dziki ndiani? Ana musha zvakare. Pano nyaya iri kundinetsa baba. Pane masoka ari kundikatyamadza.
Nina nondo takawanja wana vesava misapana baba wakanga wana misonga wakanga wanayo yawaite samuka asisoko lichitanga waigona kuteya muka pasi ngafambiro muka tacho wakanga wachitea muka asiwaitea muka kunyangwe patisinga fambe napo dobo waitea muka asiwaibata Wana tama yenu enjani. Isisi wako. Wali kupi. Wana ita sokura hapa. Sokura toka. Masko panda. Elero taura. Nakaringa nenemi. Kakatari sana mamba kweta. Masko ali kukulukula. Sokura kutaura sakaraki. Dati pana baba wako. Wakanga wakatura misonga. Sasaki sakuti wana watatekita misea osakanaka. Urukunza ndikutara maru. Ziri kukupa ijamba no munyama. Ziri kukupa urombe. Ziri kukupa ibusakatikana pakanaka. Sakadare riri kupanda kuti. Na wiyoyo. Ina ndoroni. Muchacho ita marombe mese. Iweyo ngwarira ndiri kuona wakakubvisa hembe uchimhanya neroti. Ndaona watanga kupenga. Nibatire mazwi ndiri kutaura ndichibva pano. Shoko rangu riri kundipa mazwi iwa rakaomarara. Saka mazwi dada ari kunditaurira kuti pano zvakaitwa. Ndinoda kuzokurukura neve, ndichazokurukura nemi. Kana kwa sitoni. Pano aizviti kuti akaparara. Simukai. Tiri kuda kutaura nezvonhau toari tiri mukomomo. Kurumidza toni. Hamudziziva here nharidzi. Famba direct famba. Vakadiwa varume. Ndinofara hangu. Wandiri kuti guti uyu ndiani wako? Ndima banya kubereka. Pane soko riri kutaura pano, pane nyaya iri kupanda pano, pane izwi riri kukurukura naro pano. Nyaya kutanga chandinetsa, nyaya kutanga tiri kundikatyamadza. Mazwi ari kutaura zvakanaka kuti baba vakanga vane zvinhu zvavakanga vainazvo. Zvakafanana nehani, zvakafanana netsvimbo, zvakafanana nendimo, zvinhu zvavaishandisa wachiita sevanorapa kana kuti wachiita sevanobatsira. Hamene kuti nyaya wakamboinzwa here kana kuti dare ndiyo ratadza kuona. Anonzi baba wacho indiani. Dzokera mashure mbichatoni. Dzoka. Anonzi musauke ndiani wako. Famba uya kuno mberi ndiani. Baba ndero wako pano. Boom. Ndero wako. Oh, nekaidi mutori. Uya kuno usauke. Bina bodo. Wakani kwa usauke. Hey. Wakapara. Akafa. Nayu. Muluma uyo pakafa. Asidiri kuona. Akangari muna akanga asimukira zvakanyanya. Akangari muna akanga ndakutomboita tumari. Wakazvifambira here kuti chichaitika akangorwara akaperezeka. Vanhu vakati aiva ndozvamazuva ano akasvika pakuparara. Nairisai homba rume. Mazwi achitaura pano nariri chiruwari chekurukura. Ndati nditaure nhau yakanaka. Ndipopota ndireverere. Ndikurukura nhau iyo. Zvikati vataurire baba kuti pane nyaya iri kundinetsa. Zvinhu izvi pazvakaisiwa mubako wakanga uripo here iwe? Kana ndiripo. Wanga uripo? Ya. Unakaziyana pazvirika? Izvi zvapasisina baba wakazvipisa. Aiwa. Dazvo mubako zvakasendiwa nani? Wakazozvipisa mutare. Ari dzakati mubako dzakapisiwa? Ndisiwa wangu kuti dzakazoitwa sei. Sakana. Anoti zvondiriani? Tini wacho.
Esizondi. Ah, mushetsi. Wakati upenyu. Ushauri kuneka ende. Na kunetsa Sekuru. Ndiri kudzile matale panapa usati waroora. Utori mkomana. Chitwa matale, itwa urokuro, itwa inolondu, itwa yakata, itwa ingunde matale, date pana soko rilipo, maskari kurukura shakana, shikati watauri na baba, waone sewa ute, ya ili kunata pano, soko rilikuta uwapano, maskari kuta uwapano. Kosai mashika ibaba msadi marora na yomba ruwa. Ah, unenge wachingoramba madzimai nechida wacho. Oh, urikuda wacho wali kuramba. Kuramba. Undinongedzerwa urikuda wacho nasi. Achaita kuuya eka kumbaba. Kukutizira usati wa mwenye wakwelezi. Na, rimi? Liwa. Vai bana mtungati. Alright. Undiwana msukuru. Waita kwani alishajiona imuzi wa sukuru wangu. Unosenda wewe. Ukiziwa kuti wamirira pachina bani. Wenda umuona anditika. Wenda unogara pasi tu. Baba wa Munyaradzi kanyama! Waliko ere. Kadoma baba wa Munyaradzi. Abana na mwana ere. Mwana wacha alipo. Ai. Kaka fambe toni. Famba toni mwana. Ondie mwana wacho. Wakati kwa msuguru. Anati Munyaradzi ndiani wako? Ana musha. Ana ngolola achiramba. Kosi wana indiani wako? Alibi. Lambutsiko ndio limwe chete. Kulola achisiya. Amaya api ali kupi? Warkwara. Paulina ali kupi? Arkwara. Babonyo ali kupi nini? Warikumba zvinzi kwanje watadza kufamba here anzi gumboro wamendo akadona here. Ah, razotanga lini? Amen. Ndine nyaya yakasimba nawo baba wenyu mimi. Adzimai wari pano apa ndiwataura izvozvo. Wadzimai wari pano ndiwo watotaura izvozvo. Ibogara ipasi mukuru kure. Sasa ndabva pano ndoda kuona baba wenyu mimi. Pane nyaya yakasimba ipa. Alright. Gara ipasi na amai. Kuti amai baba wadiwa apa. Pari kudiwa wamwe ndipo pari kudiwa. Nebhala. Nebhala. Chikonde baba apita! Wakati womba lumi. Ndipo makadiwa Sekuru. Anoti pita njeni. Unina wangu. Ali kupi? Alipo. Pita simkatoni. Famba. Famba pita, famba peto. Wakati kwa baba. Wakati kunaviwa. Wakaviwa kuti nani Sekuru? Aiwa pita. Sekuru. Mushauri kuneta. Right Sekuru. Saramba. Varamba. Wachembera kapita. Ndakura chokwadi Sekuru. Wasayoteya unogara unayo. Ndoti mutoti batsira wa Sekuru. Nuda yakaita sei. Ah. Pano wali panapa pano wali kufungitsira hivi. Ashaika Sekuru. Right Sekuru. Right Sekuru. Anoti jali jali. Gali ndi. Gali jali. Ndini. Jua kali. Ndini Sekuru. Makadi baba. Tiripo makadiwa Sekuru. Dine nyaya tiri kuda kubata pano. Reka inde mbochete ngundu pasi. Dale nina masoka lili kuda kutaura baba. Iswi nina masoka lili kutaura. Dati ndachete ngundu. Reka inde lewe nditaura. Asi iswi li kundineta. Baba mune mwana wenyi mimi. Akambwanete kamu upenyu. Ati ita sana dona. Chokwadi Sekuru. Anatiwe pindie. Mwana wangu ye. Ali kudu. Asara kumbo. Sokile kumashina mechina. Sokile kumashina. Tokai. Pambai. Mira. Imesakura tena pano.
Chokwadi Sekuru. Mamada. Nai baba. Pamaka, ifambira inyaya mwana uyu. Ya ndakambofamba. Mukafamba maprofita. Chokwadi. Alright. Ikwenda yukumonida ita. Chokwadi. Ndakudai. Ewe. Ndakudai. Basi ya mulingaswa! Walipo ere. Wana wacho walikupi. Wana wa Dr. Mahowe yawasimketoni. Uya John. Anati Dr. Mahowe akaparana. Aparara shuo. Mkati wake Penyu. alikupi. Ndamufonera kuti auya ndizotamboniwa neye ati pachimhanda apa. Ndamufonera kuma4 kuti auye panapa. Asipane nyaya kai papo ya Biblia. Pamba papa palikitika zvakawanda. Maprofita ari kutombouya achishanda asi chiri kubuda hapana. Inini handizvizivi notawa. Maprofita ari kubata zvakasiyana pamba ipapo. Awandiudzeba. Pane mwana anobuda pfungwa here pamba. Ari kutaridza kudaro aripo. Mumwe wacho ndiri kuona uyu akaroliwa nomunhu azviti mambo wandikuona anonyema. Ndokwavari ikoko kwandawafonera kuti wauye. Wandiri kuona ndiri kuti akaroliwa namambo asiri mambo chaiye madzimambo mamwe aya ari pakati nepakati. Pane madhishe asi madzimambo mamwe ari pakati nepakati. Rekai nditsvake zita racho kana ndaiwana ndione kuti ndingadudzire ndishedza kuti munyatozwisisa. Pane nyaya yabuda pano yati akarohwa nemunhu ari kudzimba muchimanja. Aminoti nyaya munaibata here iyo. Chokwadi ichocho. Asi yeye pana mazuva apera aita kuti ndasvikira riri kusvika pandiri. Ndinomuzibuya kusvika pandiri. Panosvika kusvika pandiri achitaura. Uyu wayo Mahowe aimboita seanorapa. Chokwadi ichocho. Nyaya dziri kunetsa papa dzakawanda. Mazuva adarike wanopomera mhosva kuti hama dzomurume ndo dzari kukonzeresa dambudziko ndo dzakaenda koomutsa murume wangu kumakuwa. Izvozvo ndori kuzviziva. Alright. Imbogara pasi doni. Unozouya. Totaura. Francis Chirange! Ndakupinda nomukati imomo manyu makadeni. Iyeyo akakura achitengetiwa naatete wake. Munhu wandiri kutaura nezvake uyu akakura achitengetiwa naatete. Akabvuma kushandisiwa naatete. Uruzvitwaire manje. Chokwadi. Anoti tinashe ndiani? Kumo. Ari kutinashe? Nyama zero. Musha uri kuneka? Sataru. Arapa. Rakali kuti. Ndiri pana hapo sasa. Wakadiko laki. Wakasimba ile sasa. Ndinofara iyi. Ya. Laki ndinoda kubvunza iwe. Pana nyaya iri kundinetsa pano. Yandaringana nenzvimbo yangu. Ndokiirwa nemuswe. Ndaringana nenzvimbo yangu. Ndairwa nemuswe. Yavatadare zvakanaka. Zvikandiwana zvakamboitika pana Raki. Pana nyaya yakambonetsa Raki. Yekuti mazuva adarika. Nguva dzandabva idzi. Wakamboita sepfungwa dzako dzakanga dzakuda kutiza. Totenda Sekuru. Nai baba. Sekuru. Marwara. Matambudzika. Makazorapwa. Nemwe muprofita akambokubatsirai. Totenda Sekuru. Aizviti kutumwa. Madzibaba Eliya. Vakambosvika vapera
Ya. Anoti mabaya ni huyu anaenda mleo. Pamba dele papa. Tatu wana nyaya kalitika. Wala pia na eria. Wakaifamba sakanaka. Sino sikatambomira. Asidabu tikonilipo. Taona honda tamumusha takatama. Ya totenda Sekuru. Na iwe. Baba watu walikubatira lokana. Kwataka ukusaiduka zinzu. Awamo kuno. Hapana pa wapo. Walika asipukana ambwe kupapano walipaduse zao. Yo! Wandili kudaitiwa. Wandili kuona wakalora mkashano ti. Tendai bakasa. Chitwa dare! Na kurosa kanak! Watu wa mbarume! Na kufamba za kanak! Chitwa iwa tenti! Doba japa msurune kusasi! Chimbo endare otaura! Daona baba zangu zokele rai. Asi wende uno adina kuona zangu familia isakana. Buruni tu. Zichango tanga. Zichakushamisa hii. Zichashamisa hii. Ana zi talent ndiani? Sisi wangu. Wali akapirwa nemurume. Ya. Biaiva mama ngenda ndi. Ngenda ku. Ndakenda kumchora. Ai, kwa hilo. Dagala ila kuvasula utoni uyai. Wasoda kotola nenda hapa. Chakula la tanga. Maskati rosa kenaka. Chakati taura nyaya kwa kenaka. Nenda sati nola makutaura nimi. Hata chakori na parora. Ispire rola watara. Chakati taura nyaya kanaka mai. Chakati kuna tiwa hela kimya mai. Kutukupakwa kaita murume watare. Yale ndi yai panongeda yakafa. Ishokwadi. Dale nina kurukura. Makwana parora iwe. Chitiko chakayetika. Dale ndeka ndo nina mpura. Ishokwadi. Murume wake. Dokuteka ini nunuze mkati wangu. Ishokwadi. Ali mukununuza murume wacha achipa abawo. Ishokwadi. Nayo murume wanya akanga kaloliwa mkati wenya mwanzanzu mwana wenya akanga kaloliwa pane mapasha. Ishokwadi. Banga pasina tine yera. Ndiye tine yakafa. Banga pasina tete yera. Ndiye Sekuru. Dale nitipa chikatuona. Tine wakenda kununula mume wake. Tine wakenda kununula mume wake. Asiswa karamba. Natinda kwata kwasta. Nane linaposa kanaka. Chikatuwa taurila mayao. Sokora kanaka, sokorina purura. Sokorina rota, sokorina chemeta. Mubafila mvula. Amai zoka ikumashu. Zoka kumashu kama. Kete wale waliku. Wakakai. Wakakai. Ndiye tine yakafa. Panga basinya tatende rap. Aliwo. Dale nitipa chikatuona. Tine wakenda kununula mume wake. Tine wakenda kununula mume wake. Asiswa karamba. Natinda kwata kwasta. Nane linaposa kanaka. Chikatuwa taurila mayao. Sokora kanaka, sokorina purura. Sokorina rota, sokorina chemeta. Mubafila mvula. Amai zoka ikumashu. Zoka kumashule chama. Jeje wale waliku. Wakashai. Wakafa. Bomu seme ndiani. Ndiye mkuwasha wenyu. Isene miyo kwake.
Akaparara. Ndiye akasvika mvura achida ununura tareni. Rekai nitange ndafamba ndakienda kune imwe nyaya pachaungeniwa pachataurwa shoko richaputika richabata mazwi achakurukura achazevezera zvikatitaura panyaya yakanaka. Daiwa mai ndina izwi riri pano, daiwa mai ndina soko riri pano. Mumushamana tete iwa uri kuti tete makanga muno munhu aizviti jaindi Asiye zvinezvi hapo. Baba Solomoni. Iskrina parura, iskrina bata nyangwe seri kwemba, iskrina bata kunyangwe kusare kwa gomo. Natira kende purura nyitaura, asi chakori yari na tauro, batwe yana purura zvakanaka. Pane nyaya yakakura amai, pamba penyu. Nyaya iripo ndeyekuti Brandis watiri kutaura nezvakare. Akatoenda kumusha kwake uyu achinzi hanzi tiri kumushungurudza asi pana zviri. Asi muri kukangama here kuti pamba ibaba nenyaya maerano nenhau yaatete waye. Makazvinzwa? Neniwo mazvinzwawo. Asi hazvisve zvatanga. Uyo anopenga mai manju. Manzwa here? Tawanda ndiani? Mwana wa Jaindi. Mwana wa Jaindi? Kokeri ndiani? Ani. Peri? Mwana wa Jaindi. Mwana wa Jaindi? Pano kufa kurikitika mumusha imomo mana Jaindi. Shokwadi. Tayangwa ndiani? Muzukuru seko. Akazvimba dumbu? Ya. Akasvika pakuparara? Ya. Kwaanoti Traimo ndiani? Muzukuru kuti mupenyu iyeyo. Asi anodambudziko hombe iye pacha zvake anoita zvokungorwa nevanhu. Kwaanoti baba wetu ndiani? Akaparara. Kwakaita kungodona. Edison wacho ari kuti? Tizoti ari kweri kumbongo anogara pamusoro apo. Asi akaita kakuzungaira. Iwo watetawa mai wadaidza kuwati chihoro. Ndo wakasira Francis uyu dambudziko rese. Chokwadi seko kuzibata. Ukuoku murume wachihoro wakasirawo mhuri dzake dambudziko futi. Gara yenyu pasi muchandiona neni ndichakuonai. Ndichasandurana. Zvimwe zvazvo zvaakuda mukati. Latina Kanjango! Baba isokamulewa, baba isokamulewa. Rega ikitano ichitekera zviri kuno kusonga baba iki. Noise. Baba isoko. Baba chatineta, nakatarisana nemi. Baba chatineta soko, nakatarisana nemi. Netimurewa, nakarigana nami. Asiswi na parura, sako linataura zvakanaka. Baba penyu pana dambudziko. Mune matambudziko baba imi. Ishuwa. Ndichokwadi. Ndiro dambudziko zvishuka. Mune mwana aripo anodaidziwa zita rekuti mirai zita risi kubuda zvakanaka. Mirai ndiritorere muhari amunyepe, muhari amutenge, muhari amunyepe. Rekai ndiritorere netsimbu. Munashe. Nati rekai ndiparure, rekai nditaure hombarume, rekai ndikurukure, rekai ndisase vatenzi. Tine nyaya iri kundinetsa pano, ndobvunza matare pano, kuti ko chiiko chiri kuitika. Zvikati Munashe anorwara, chiiko chanetsa, Munashe anopenga, chiiko chanetsa, Munashe akazungaira. Mariani ndiani wako? Mwana wangu. Musha uri kunetsa? Atoripo, nditori naye. Mati kudi? Aripo mwana wangu Mariani aripo, asi Munashe ndiye asara kuma. Fari aripi? Fari akaenda kubhindura.
Anamusha. Anamusha. Juliet. Eunice ari kuHarare. Anamusha. Musha hapana. Baba munomboita zvokurapa kai. Ukarumwa nonyoka ukaita. Ngatitaura ikwete bwa. Andine bwa. Sekurina Pairima, Pairima taura. Chembote matare torowerera. Soma, iswazira na kutaura pano. Tati ndiri kutaura na baba. Nyaya parula nyaya taura soma. Ndina sekurina kundira tarire kundi wata. Asikana ndo kurukura unati ndinonyepa. Asira kandi kuparula iswiriri pana baba. Pano nyaya leta nyaya super. Iswiriri kundi tambudza pano ndoro kuti. Ndataura nawe yokupenga komwana. Andiri burukisiwa. Ndamuti anodzani mwana wenyu. Munashe. Ndati munashe anditi. Ndiri kuona munashe akamira pamuti kupenga kwake ndikuona akabata mashizha achimawerenga. Ndozvaanoita chaizvo. Ndozvaanoita chaizvo chaizvo. Iswirinotaura babaimi, iswirinotaura womperume. Itwai zvakanaka. Itwai masoka angu pano. Hana kurura gandimbomwira kubva mundiro. Zvakanaka. Ndichimwa kudai ndanakirwa kwazvo nemvura. Ndati babaimi, mune izwi riri pano, shoko riri pano riri kunetsa. Muchiri kuziva here? Muchiri kutondera here? Imimi pacha zvenyu. Ndati ndakatuwera muitani. Yatanga nyaya yacho. Muchiri kuziva here kuti mimi naatuwero amuwirirani. Muri kukangama here baba? Aiwa ndikukangama. Baba ndakutaura, baba ndakukurukura. Izwi rinoruva kunyangwe hari kana ndatama ndinaipunza iyi. Ndati soko rinotaura pano. Izwi rakurukura zvikati vataurira nyaya yakanaka. Ndadzoka ndakumba kwaatuwero. Izvo zvindakatogara pamba paatuwero. Ndiri kuona pano makuva akawanda ari padhuze nopamba. Unoyaziva here? Aripo. Masokano panda. Izwi rinokurukura. Ndati ngunduze dare. Izwi rinoreva. Masokano taura zvakanaka. Aba bale nyaya ba. Anini ndingatogona kuigadzirisa. Munani pana baba? Pana paindangu uyo Dzega ni mwana wangu mwanasikana wangu. Garai kumamiti. Ndika mwana. Garai kumamiti. Uchada idziwa baba. Umaripo kuyu, waripo mangaripo. Apanapo. Ndichakudai baba. Reka ini botaure na hoto nimtepa ile mubuda ikwende mokaru. Dila wotoni pano. Asizwa dila wotoni. Wotoni ndamudaidza. Wotoni ndokuya. Azwoto mdanisa. Wotoni asikira mkua. Tafura kuwairo. Kuala sama. Reka ini ende ikoko. Notarisa mkati mekuwa. Notarisa mkati mekuwa. Reka ini yeto pisa domboi. Nopisa ili lato. Noisa ili ugu. Nomtola pano. Wotoni uyakuno. Wotoni uyakuno. Uyakuno wotoni. Uyakuno wotoni. Mamba tela simu yamu. Sakana. Mukune. Garapoto. Wotoni zvakaita pana nyaya pano. Nakumubvunza wotoni taura nyaya yako chaiyo chaiyo. Asautenderana panapo. Wakaita sei wotoni. Wotoni mira wotoni mira wotoni mira wotoni. Andibuna nomhanya ndokuramba nakubvanya wotoni. Wati chi. Iwana wotoni warai. Ndakuchiona manje. Aiwa mira wotoni chiona manje. Udali manyira ina ndizo kumanyirwa. Ndotobva kwa mtoko kwa ndipe kuno kumanyira kutanga na tumana kutanga usani manyire. Ndatiwe ukutalo sakanaka taura nyaya yako. Mutomba wako utora kuti. Pachiyokoto. Saka chii chakazoiti. Hama dzachiyokoto dzakanga dzauya kotora mutombo. Ndobva waita sei. Hama wana wacho vakaramba. Alright. Wana wakungopera kufamwa ichira mvura. Manje pano mwana sika
wadi ya iri kuna sai gati wana uri kupera siwa ende ndona wachatosvika mitsai wakakanganisa yo akadzosera mushonga una chiyokoto achiri kupenyu uyo wandiri kuona kamudhara kakufuka nakakanobuti kumusora kwakubhodha hira uko iwe tika wati wakashandisa rodhipi uchienda ikoko iwe wakaenda nepakatoni wati nyatato wazotora chiro chinotimura kudzika wakayambuka pari kunyaroti nobva waiyambuka bva waita sei wakayambuka kuti apa ichaiwa zvimabhakuni apa bva wadzika pamuyu ndobva pachiyokoto wacho angano akadziwa mumwe akadziwa nemukuru angati musoro umwe kudzasi aigara nomukadzi anga riri studio orit wodori ndine mwana wakati panapa ameno pamuzukani asi ndataura nawo uchazoti achinookera waifana kudai wakadzosera zvenguva ichiripo zvine vana vachiyokoto vari kutaurwa needward wacho vachazvibvuma here iwe tatambe mhanyi dzoka kumakuwa dzoka tibvire pano ina makuwa wairomberei usandichemerera ndine basi unoona unoromba iyi inonogara tomwedza mumvura iyi eri ndinoibhara halala imomo ndichanibhara kuwarara zvakanaka amai vari kupiwa mukadzi wavo donaldo waenda ku hawana kuziva orit vanombodzwa kuchema zvinhu manjikana vakanzwa kuchema ivo manjikana vasipo vachinzwa zvinhu kuchema ivo vasipo ndinokurura orit mirai tichaita kuti wauye pana vatikurukure navo unokwanisa kuvaudza amai mbozama enda unogara basi muchani yakaparara akaita zvokuzvimba mujoni akaparara kurera pera iro rira hapana kana hama yacho regai nditsvake kuti ndi baba vani baba washungu vanashuura iyo hapo chamisa hapo amuri Zimbabwe, regai zuva ranhasi timbomira pano tichaendera mberi nacho chirongwa ichochi sezvo chisina kupera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.
Sekuru.